Right. Muri Zimbabwe ndisekuri Musundagore ndichifamba zuva ranhasi ndiri kuenda kunonzi kwaGutu, asi ndiri munzira ndasangana neshamwari yangu zvakare inotambudzika. Ini sekuri Musundagore ndakagara papa ndakasangana nevanhu vakadai so ndonzwa tsitsi, handina kuona hama dzangu dzakadai dzichitambudzika. Saka zuva ranhasi ndiri murodhi kuenda kwaGutu, ndira kubatsira futi shamwari yangu gogo. Ndichakusirai mari yekuti shamwari yangu abatsirike. Ndinokutendai nekuchengeta kwamunoita shamwari yangu ipi ndichawana nguva yekuti ndiyo kuzomuona chimutengera zano. Saka panodzi pa3 kunonzi kuti munokatiri pachikora. Kana ndichinge ndichiya pavhurejiri apa ndinokuenda kunozwani pachikora. Aiwa, zuva ranhasi kashamwari yangu apa ndikuenda kurufu kwandikuenda kunonzi kwaMupandawana handiri. Asi iwewo zvandichaita ndichakusiyira mari yekuti gogo vakutengere chikafu handika chokubikirwa neshamwari dzako handiti. Ini ndichadhiraivha ndichazokuona kuno kunotenga maranzi handiti. Ngatikusiyirei maranzi ekuti musaremeta sei ndichitenga 10 handika 20 30 40 iyi $40 osara kuti mutengere chikomo chinenge chinotokwana pakasara chenji yakawanda. Iyi kana ari maUS $40 US, ini apa ndakupa iri $800 handiti. Saka usare zvakanaka shamwari yangu. Good, imi munodzera pamashamwari yangu kana sisi vangu gogo usare zvakanaka. Ndichakuona ndichakutsvagira chiredhiyo ndiwaya nacho futi handitika. Saka musare zvakanaka isi ngatifamba zvakanaka. Handi madhiraivha